Rinjani ngiyaphila. Don't laugh at me, guys, because I'm still learning Dewera and Ditika. We are Kumakumu TV and we bring you great content and Ditika Dikani Munofarere Muri Zimbabwe Makadi Nikoseko Mungadai Muri Yoyo. I'm your host, Miss D.I.K.I.D. Jememe One Mskana Akasubira Singazori. And Lizore Nagati Black Bonchekwa Mutare is in the building today with an amazing guest on the show. Bring it to the world. She is amazing. She is beautiful. She has such a powerful voice. If your guess is as good as mine, but we have Dorcas Moyo in the house. So what does zero Mari? But here she's saying, Ndawi and Tsamba Yangu Jesso. Let me introduce our guest in the building today. How are you, Mama Moyo? I'm fine, Mama. How are you? I'm very good. Kurisego. Kuripomaru kuchenge. Anditika, I want to by the way, you're looking amazing. Thank you so much, ma'am. All right, let's talk to the viewers right now. Anditika, who is Dorcas Moyo and what do you do? Okay, Dorcas Moyo is a female gospel artist. I'm a gospel artist. Okay, gospel artist. Akuna anything more to that? It's just Dorcas Moyo, a gospel artist. Dorcas Moyo, a gospel artist. Mdzimai kana kuti mai vakarorwa vane vana vavo. I'm also a dietitian. I'm also a nutritionist. Also, ndiri maimvangeri kuchechi kwedu. Okay. Kwatinopinda. Okay. All right. Now imvangeri panapa. So ladies, get right to my tips and ditinga. All right. My next question is, how do you define music as Dorcas Moyo? Because maybe if I were to ask Tomboti Janet Manua, you are a female gospel artist, and what is music to you? I know that music is like preaching to me, and that's Dorcas. But if you were to ask maybe Amara Brown, I know that music it's me, it's culture. But how do you define music as Dorcas Moyo? Kwantati Dorcas Moyo ku music tinoona kuri kushumira. Okay, it's part of a ministry yekushumira Mwari kuda kutendotsa like vanhu vari kunzo they have to know kuti kuna Mwari. So it's part of preaching the word. So that's all about Dorcas Moyo. Okay. Dorcas Moyo, Angela Dorcas Moyo, music to her is part of preaching. And who inspired you to make music? How inspired you to make music in India? You know, I can't inspire. Chukura, daiterera kuna Brian Sibalo. Okay. Chukura. So by so doing, I can't inspire zvakanyanyisa. Like nana Michael Maendere, vachukuru vachitanga kuimba kumashuroko, vaindi inspire zvakanyanyisa. Okay. Up to now. Okay. Okay. My next question is like this: how did you start to make music? How did you start? And during your journey, Anditika, some of the challenges amakasangana nawe Mbune. All right. My mother gatanga kuimba at the age of 6. 6? Yeah. Oh my goodness. Big. So kuti ku church kwedu ndazokunyora item kuda uzonoimba ku church. Okay. So it's like ndichenda ku church every Sunday. I had to make sure kuti ndaendesa item ndatoimba mu church. Okay. So mfundisi wangu vachizviona kuti vane mwana anoimba every Sunday ane voice. Vakatanga kuti nature from there. Ndobva vachindipinda in praise and worship. So ndapinda in praise and worship at the age of 6 ndakaramba ndichimba ndina kumira. I think from there up to now, the national worship team, so Bremo Press Team Church, okay, a provincial press team, and also the national worship team. So it's like, andinakuzomira, ndakaramba ndichi, okay, simudzirwa vachindi nature, ndingori kamwana chimonzi kamwana kanoimba, ndotopuwa the platform to sing, okay, kuto lead a service, worship, praise, whatever. Nada kutopuwa time yekuti ndizviite. Ndaifara zvokuti every Sunday ndaiti Sunday yanunuka. Okay. Because every Sunday ndaenda kuchurch. Ndinoimbira kamwana kai. Ende zvaisa. Okay. So from there ndakaramba ndichimba kusvika ndazokwanisa kunotsikisa. Okay. Okay, that's beautiful. If you are just joining us, it is the show Bring It to the World, streaming live on Kumakumu TV, and we have an amazing guest by the name of Dorcas Moyo. Catch us after this break. Welcome back from the break, and it's your host Meme One Muskana Akasubira Asingazora Nitikatambo Buya Tikatazi Tina Miss Dorcas Moyo in the building, and I hope you're excited as I am to be having her. Pana Panika, if you have any questions that you want to ask her, make sure unomanyora mu comment section and Nitika. Back to you, Miss Moyo. And yeah. Okay.
Like my firstborn, she's called Samantha. Okay. She's one of my BVs. Okay. And also Anoimba. Rumor has it. Could Anzi some? Rumor has it. Honestly, could Anzi Miss Moya has this daughter and also Tama worship. Unoimba adisulonyeba. Oh my goodness. Kaninda kutono kunodarika. Okay. That's Sabana Anoimba Mdarika. Anoimba worship. Okay. Praise Anoimba again, but strength yake yakanyanyisa in worship. There's track one ndakaita naye ndichida ku anzonezi kumbotesta mautaza. Ndochidiki ndo zvavanotaura. Yes. So ndakaita track inonzi mutsvene ndobva ndamuti andi feature. Ndakamuti Sama, can you feature on the and ndakumupa anything ndakangomuti yes the instrument. I want you to sing something. Okay. Ndikangomupa theme. It's all about worship. Totara utsvene wa Mwari. Okay. Ndobva ndangomuchida kuona. Then hey, I was shocked. Ndione mwana arova murovero wakandityisa. Ndakafara ndakatoita ma tears of joy kuti at least ndine mumwe ari kunditeedzera ari kuteera tsoka dzangu saka ndinofara ndinaye. Okay. Ndinaye musikana. And also a big shout out to Samantha. Ona mama arikuta kufara ndiwe nezvaunotitira anditika. Make sure we're expecting more from Samantha, by the way. Yeah, okay. We're expecting more. So my next question is Yatiza. My questions are easy. Okay, the question is, Imemi as a mother, Munewa namskana, and Anoimba, but Monotompa platform could imba. Kuneva mwana mai vano dictate ravana sukuira. Are you that kind of person? No. Just because inina vabereki vangu vakandiregedza at the age of 6. Vakandita handover kuchurch kuna mufundisi kuti ngaite zviri mari kuti ndinzi Dorcas nasi ndinofara kuti ndine kwandakabva. Okay. Saka mwana wangu akatondinonokera. Okay. Because she's now 20. Dai akatotanga ku6. Okay. Akatozoona kuti mwana anoimba dai ndakamukurudzira. So I'm happy. Okay. Ndotofara kuti even my sisters ake akapfuura futi nemu ndinofara zvakanyanyisa. So my question is, what is your advice to ana mama? Tinana maya ndinyepa. Ngokuti mwana ananga achida kuita ichi chimwana ane passion nechiro chake chanonga chinoita. But akwanisi uchita chiro chochocho. Okay. Because parents, they don't give the support yatinoda sevana. Okay. And what is your advice to parents like that? But siku kwanisa kusupport wana because anonga ine what they have in mind they want mwana wangu ndo ndanditira chiro chakati. My advice made to those parents, to those mothers out there. Ngati gurume vana vedu. Okay. Ukanotisa chipo chiri mumwana usamutsondora usamudzikisira muencourage anditi mubatsire muumbidzire kuti even akafunga zvekuimba muumbidzire mukuimba akafunga zvekusonawo ndokune strength yake. Do you know kuti mwana kuchikoro bhuku arioni unofirira kuita zvese zvekuchikoro ugobhadhara mari agoita board agodi but bhuku naye zvinenge zvakapesana. Unofanira kutsvaga kuti mwana wangu strength yake iri kupi kuona kune strength yemwana wako muencourage kuti aite chinhu ichocho uri mashure make uchimuumbiridzira ukaona akurasika mudzoredzere like inini I'm saying kuti ndina Sama ndine ndichimufollowa kumashure ziso rangu riri pari kumuteera ikoko kumusic ikoko ndichimencourage but ziso riri kuona futi pandiri kuona kuti sisi vada kurasika ndoti aiwa sisi ngatidzokei apa ngatiite izvi this is the right path. Even Bible pane parinotaura kuti rovedzerai vana nzira yakanaka handiti saka tinofanira kuvarovedzera ndisingamurasi but ndichimushiuda kustrength kune strength yake ndichimubatsira ari ikoko. Saka vana mai vari kunzoko ngatiumbedzerei vana tirege kuvadzikisira tirege kuvati kana kumushora kuti aiwa nhasi waita discord because the more unomuti wanga uchiimba chii kumberi kwega kuchechi anofila amene zvaanofila so maybe handisi kugona nediscord rake rero unosvika mubhabhadzira kuti well done my daughter, well done my son, wagona nhasi wagona sekuti kuimba but ndokumbirawo kuti next time usaimbe wakapicha. Dzikisa ki yako tanga uri apa teedzera instrumental ndichimuudza murudo ndisingamuite zvokuti ave offended. A big shout out to those that are watching It Is Bring It to the World streaming live on Kumakomo TV anditika. So back to you Mama Moyo. Makambo perform ere stage and ndekupi kwachikwa makambo perform ikwe. Ndichaziva nekuwandisa kwakaita. Aiwa chingotinongera kana pano stage kwa. Like muno mutare tine mawinter amount one Diamond FM. Ndakastage 2 or 3 times. Vakaronga another shop chimani mani I was there. Ndandiri guest ikoko. Muno macho mutare pa Courtroad Theatre. Pane mashows anoitwapo. Ndakanga ndiripo. Taive ne national prayer yakaitwa yeZimbabwe. I was one of my artists. Anga aripo also.
ku ZTV. I was one of my artists angaripo akawandisa. Okay, among us the places amaka perform yayo ndeive amnoti aiwa nyangwe ndakaenda ku winter home ku Diamond FM ndakaenda kupi nekupi uku kukakanyasa kundifaira uku mimi ndandiri kutaura eMzimbabwe chira notaura ku South Africa and out there. Oh my goodness, ndine mashows akawanda. You're also honest, ayo okay, akawandisa. To be honest, yandinoti this was the best handina but ese because when I do my things ndinozviita wholeheartedly. Okay, pandakwira pa stage pese I had to make sure okay kuti nda deliver the message yandakatakura kuvanhu. Saka ese andakaita so far andina ndinoti this was the worst cannot ndakatadza to be honest. But I want to ask again. Yeah, I want to ask. Okay. You have almost everybody, and that one thing China a soft spot for. Chanot papa moyo wangu hapo. Memeka. Kana mwari vakaisa something pa moyo pako. Zvakangofana nemushumiri a pastor panopo a platform yekuparidza. Ndika like every Sunday anotomira. And each and every Sunday ane sermon yaanoburitsa. Inodeliver munhu zvakasiyana nezvakaparidza last week. That's true. Saka pandinomira whether nda leader worship, whether nda leader praise. Munhu wese unenge uchifara. Pandinobva ndichinzwa kuti moyo wangu unenge uchifara kuti ndadilibuditsa. Saka ndikuti it's either ndastage muchechi ishow iconcept just because ndine something chandiri kunzwa pamoyo pangu andine ndoti this is the best all of them. Kuti chinhu chabuda ndadeliver the message. Vanhu varumbidza Mwari vapinda mumavazhe vadigidha murumbidzo zvangu kwandiri zvatoita. Dzimweni dzenguva hatichafokasa kwavari, dzimweni dzenguva pandiri kushumira uye achipinda mumavazhe imomo ndeichitopinda uneniwo because ndine iprayer also kwandiri. Handingodi kuimbira vanhu ndoda kuti ndichiimbira munhu achipona neniwo ndine maareas andoda kupona. Saka ndoda kuti ndichiburitsa message ishumire kwandiri yoshumira also kuna mai avo nababa avo nemwana uyu. Saka maperformances angu ese they were the best. Kwandiri. They were the best to be honest. Okay, still on performances. That's fine. I'm loving people still on performances. What is your favorite song to perform? Mvunzo wewe wakandiomera. Meme to be honest mvunzo wewe wakandiomera because pandotanga kuti hurukuro mazuva ano ndedza Jesu. Ati pai pandoti asi Mwari Mwari mune rudo. Ndiri kunyatsoburutsa kunaka kwaMwari. Ndinozoti verengai tsamba yangu Jesu. Ndine nyaya dzandoda kuti dzigadzirwe. Handiti like pakapana ndinoti ndingaimba sei zvisingakwani mumupanda. Ndine zvinhu zvandiri ku ini mandinoti akotsire arare. Saka ndotoda kuimba masongs ese pamashows ese andakaimba because each and every song ine nyaya dzayo. Handina song one ndoda kuti time inondoita shoma ndenchida ku I don't know kuburitsa zvese ndoda kuburitsa zvese because each and every song ine nyaya dzayo iri kugadzira kune umwe munhu. Saka ndoda kuvaimbira dzese ka1. And I hope you're learning one or two things from Mama Moyo right here on the show, Bring It to the World. And we are streaming live on Kumakumo TV. Catch me after this break. Alright, tadzoka zvekare munochirongwa Bring It to the World, and we have an amazing female artist in the building today. Amanaka can also funda in Rufundango, and I'm getting so emotional about this show. She has an amazing voice, Akumana, and she goes by the name of Dokasi Moyo. Mama Moyo, my question is, Tabotora Nyema performances. We have artists vanoimba. Not about you. We have artists vanoimba but they get nervous. Makuda kuenda kuno performer. What's your advice on them? Kuve muimbi zvinoda munhu anonamata zvakanyanyisa. Because kana ukave equipped in a prayer, haumbove nervous, hauvhunduke, hautyi, unenge une confidence. Saka all I can say is muimbi ngaagare muprayer room. Muimbi akagara muprayer room zvinofamba zvakanaka. Hauna chinokuvhundutsa, hauna chaunotya. Unenge uine strength. Unotofila the strength kuti I have to deliver something to the world. Saka hapana chinokutyisa. Kana tina Jesu hatikwana. Asi kana uchizviitira vanhu kuti vati vazondiona kuti ndakwira pastage, unotanga kunzwa fear because unoitira vanhu. Kana uri kuitira Mwari
So how do you balance your music career and other obligations like your family, kubasa, nezvimwe zvakadaro zvamunoita? Okay, meme. Kana Mwari vakaisa chino mauri, vanoto make sure kuti zvavo zvese waita zvakarongeka. Okay. Kana ndiri kubasa ndine varwere vangu ndine mapatients angu. Dokasa ari kubasa ndine mapatients ake. Okay. Hakuna chimwe chiripo. Kana ndiri kuumba mai moyo, pane murume wavo nevana vavo nemhuri yangu. Ndiri mai ndikutobikawo music, bachelor music ndiri kubasa nerasara padoro. Alright. Ndamai vari kumba. Time with kids, murume and so forth. Ndamai ndikuita zvepamba. Kana ndaku music kungotakura nemhuri yangu ndaenda kumusic, ndakumura bhachi rekubasa, ndakumura bhachi mamwe esa ndaartist. Okay. Kana ndakuchechi ndamaemvangeri, mabhachi mamwe esa ndatumira. Ndakuita zvekuchechi. Exactly. So each and everything ndotochiita. Okay. Netime yacho zvichitobalansa. Handina panonzi apa paleka kana kuti baba vanoti vapedza time vari kubasa kana kuti time iri kupera vari kumusic. No, zvese zvinotobalansa. Okay. I had to make sure kuti zvinhu zvangu zvese zvabalansa. Okay, now let's talk about you and your music. Anditika, how many songs have you written? Zamakati idzi ndakabanyora idzi nedzamakarekoda. All right. Ndakarekoda album rangu rekutanga. That was 2006. Rine 10 tracks. Okay. Rinonzi ndokushedza ijesu. All right. 2010. Ndabva ndaita rimwe rinonzi ndinokutungamira. Rine 10 again. Okay. That was 20. Then 2017 ndabva ndaita rinonzi zvinini pise. Okay. Rine 10. 2018 ndobva ndaita rimwe rinonzi ndibatsirai Mwari. Rine 11. Ndobva ndazoita rinonzi pamara tapfuura. Okay. Rine 10. Then kuzoita masingle anenge 8. Yeah. 8 masingles. Saka all in all, I think around 50 something, nearly 60 tracks. Ndakanyora ndega. 60 tracks. That's amazing. And vanhu vakaitambira sei music yo yamakanyora? How did people yakagamuchirwa? Okay. Like, do you know kuti ndakanyora this song kuti ndimwari wakanaka kudhara 2006 ndimwari wakanaka. Vanhu vakazoibudisa ndamboita ubasa nazvo because I love it kuti ndikabudisa chinhu ndikazonzwa chakuimbwa zvichienda ndinofara kuti at least ndakaita something. Saka fungoti yamunoti ndiani waronga so. That was 2006 ndichinyora that song. Okay. Yakagamuchirwa. Nayo inonzi ndokushedza ijesu. Ndikazoramba ndichiita ndikanditende Mwari nekutenda mhuri yeZimbabwe nekutenda mafans. Kuti ndoda kutenda zvakanyanyisa izvi ndozvitaura kuti ndiri kuvatenda. Okay. Pachena vazvinzwe. Alright. Because music yangu yakagamuchirwa. Okay. Zvakanyanyisa zvokuti neni ndinonzwa kutya Mwari. Nekudenda ndingori nini nevana vangu. Hataizvigona. Ananasi. But kufamba kwaita music nekugamuchirwa kwayo ndinonzwa kutya Mwari nekuzvideredza. Because music yakagamuchirwa. Okay, let's talk about collabos. Okay. My collaboration. I'm getting my collaboration. Fun. Because ndotenda kuti munhu wese wandakasangana naye ndikashanda naye handina wandinoti uyu anonditira. Ndakashanda naProgress Banda pasong inonzi Akotsire. Okay. Ndikashanda naBaba Blessing Shumba pasong inonzi Zvinini Pise. Ndikashanda naPatience Masiyambiri pasong inonzi Wakarurama. Ndikashanda naPastor Matthias Mere pasong inonzi Zvinoita. Ndikashanda na Pastor Tinashe Murigo pasong inonzi Zvamakatirongera. Mamwe wacho ndatokangana because vakawanda. Okay. Because I love kushanda nemamwe maartist. Zvinondibatsira kuti ndinodzidza something from them. Ndichiri kukura ndezvakawanda zvandoda kudzidza. Saka vakawanda vandakacollaborate navo. Ndakacollaborate naanother artist anonzi Cashmore Muchaonyerwa pasong inonzi dzatobuda song dzacho ndapfukama and another track inonzi ndikaifunga ndichazoudza but dzakawanda. Okay, let's talk about your collaboration that you had na Pastor Tinashe Murigo. Okay. What inspired you kuti muite come up with nechiro chakadaro? Song iyeya ndakazvinyorera musi webirthday. Okay. Ndakati Pastor Tinashe musi 14 May is my birthday. Okay. So I'm thinking of a song. Vakati mafunge. Vakati mafunge ndikati birthday song. Ndoda kungotenda Mwari. Saka ndoda kuti zvamakatironga zvisina kuonekwa nezizvo, zvisina kumbonzwikwa nenzeve. Ndozvakagadzirirwa naMwari vanomuda because hapana izoti this year birthday rangu rinosvika. Pana itodo kusvika makore andinawo. But akatadza. Okay. Pasaka ndaiti Mwari vane zvakanaka zvavakatirongera zvisina kubvira zvambonzwikwa nenzeve kana kuonekwa nemaziso. Mwari uyu akagadzirira vanomuda. Ndopandakaita collaboration iyoyo. It was my birthday song. Pandakaonoti yakabata mweya yakawanda. Yakatibata. Okay, tataura nezvo Pastor Tinashe and let's talk about Progress.
collaboration yenye makaita nesong yenyota akotsire chi chakakupusha kuti kunyore song iyoyo chakandipusha kuti ndinyore song yekuti akotsire pane dzimwe nguva dzakuti muupenyu pane paunoti ukatarisa kuside unoona chidziro ukatarisa side kuchidziro kumashure chidziro kumberi unoona zifa pana kwauri kuenda pane times yekuti unosara uri one hauna shamwari dzinokutiza tinofesa masituations iwayo so ndaitira kuencourage someone kuti kana wasvika munguva iyoyo pana munhu unobva wafunga kuzviuraya haana wokushare naye ari kunonge life yaoma usazviuraya usambofunga anything bad kune murume one asina mvera atiramba tine murume one anoti akatida tichiri mudumbu tichiri ropa ndisana tombozvifungidza kuti ndichavapo akandida kusvika nanhasi saka ndopandaiti haakotsiri kune murume asingakotsiri anotichengetedza 24/7 takachengetwa haana basa nekuti ndiani anofunga chii pamusoro pako meme nometa kune munhu akakuvenga kune murume anokuda saka ndaitira kuencourage someone kuti kune murume asingakotsiri saka usambofa wakafunga kuti nyika ikadii haikude pane murume one anokuda fokasa kuna Mwari kudenga kuna Mwari vanosvinyurira shoko ravo vasingakotsiri vanokuchengetedza wakarara usiku unochengetwa uchifamba unochengetwa masikati kunenge shongwe yegore yakatungamirira vana vaIsraeri usiku shongwe yemoto inenge iripo kutikomberedza nekutichengetedza saka akotsiri usambofa wakafunga kuti ine ndikakuvenga ufunga kuti zvinhu zvese zvashata ndogona kukuvenga but kudenga kune murume anogara kune mudhara anogara kuseri kwegore uko muchinda werugare anokuda zvisingaiti so imimi pamuno approach avanhu aniti let's say you're approaching somebody my bigger artist ekuti mu collaborate now have you ever faced my back clap ekuti munhu anokuti for now chimbomira zvazodai so kana ma disappointments unogona kuzvifesa like uchikura unongori muimbi arichiri kukura pane pakuti unenge usingatombozika ndiana anonzi Dorcas Moyo ufunga kuti meme anoimba nganibona approach meme ndiri kuita album rangu ndandichikumbira umwe anogona kuti ndiwani you face that mwagona kufunza kuti ndiwani umwe ukuudza kuti ndiri busy umwe antokuudza point blank kuti andiite ma-collaboration antokuudza kuti I'm sorry andiite ma-collaboration and how did you handle that inini zvorwadza but nekuzofamba kwenguva unozoona kuti sometimes munhu anenge achikubudira pachena like kana ndiri kuita project like now iwe ukouya uchinditi mama ndokumbura kuita project name handikwanise kuita 2 maprojects ka1 ndogona kukuudza kuti ndimirire kusvika ndapedza pano mumwe anogona kukuudza kuti ndimirire kusvika ndapedza umwe otokuudza kuti handikwanise though usingatarisire kunzi handikwanise anokuudza kuti ndimirire ari nani because like inini like now I'm working on my album the next year handikwanise kuita collaboration like now because ndakafocusa kuchinhu one pamwe pacho ndogona kuti ndoti wachema rega ndikubatsire song yako inozomedzwa nealbum rangu inonouyo because inspiration iripo now ndikufocusa kualbum rangu saka ndofanira kutanga ndazvipedza ndokombera ndochiita another mind iri fresh yekuti ndichiita zvoda kuti ndiite saka pamwe pacho unofanira kugamuchira zvinhu 2 kuzvigamuchira kuzvishuwa munhu ari busy kana wozvigamuchira kuti haasi kuda zvorwadza but unofanira kuzvigamuchira so do you have my videos amangambogadzira imi amangambobudisa ndina akawandisa akutosvika ndofunga 10 nokuti munhu akaenda payoutube page yangu kana kuti Dorcas Moyo anobuda ese ko recently do you have anything chamakatibudisira ndakaburitsa tsamba ndiri kutoburitsa I think this week rinai kurufanira kubuda album rakundirwira song nekuti kundirwira ndakatopedza iri kubuda ndofunga ndichitongobvara basi ndichivhura I've got something special for the fans something very we are expecting that it is bringing to the world and we have an amazing guest in the house anonzi Dorcas Moyo. Thank you so much for watching anitika rambai muchongoona muchingwesa macomments tatamamirira anitika back to you Mama Moyo what is the best advice that you have received rega nditende kuti ndakawana advice kubva kuna Baba Blessing Shumba to be honest vakanditi rambai muri humble zvamuri muri vanonditi muvhangeri wangu muvhangeri wangu rambai muri humble muvhangeri wangu makatumwa basa chandakakurudzirwa naBaba Shumba ndichekunzi ndirambe ndiri humble ndiri kunamatira nyasha dzehumbleness kuti Mwari ndoda grace ndiri kuidzinamatira nekuti njonzi humble chakaoma ukuona zita rekuti Dorcas rasimuka stereke unenge wakufunga kuti wapa musoro pemunhu wese ndiri kunamata kuti Mwari this humbleness
ndiri kuinamatira zuva rimwe nerimwe yandakabatsirwa nababa Shumba. Okay. And I will never ever disappoint him. Okay. A big shout out to Blessing Shumba. Actually, he recently released his album right here on Kumakomo TV. Anditi gani mama moyo. Tudomboti mumboti sire something. Mungu zema geto yisu zvaanotaura. Anzi siya something kana usina kuomera. Tifadzire tisvatengi. Mandivatengi mafans ari kuona. And vanonga chise zvima lovely zvima like nei zvanonga chisveta. But tidongoti mungoti fadzira wenge with just one song. Alright, song yandinogona kuti ndivaimbire ndotoshaye kuti which one because dzakawandisa musoro. Ndinoda saka mukandibvunza saka musandibvunza. Handisi kukubvunza. Agandigoita song inonzi kundirwira. Okay. Uyu Mwari kundirwira kana kusandirwira ndinotomunamata ndinotomushumira Mwari kundirwira kana kusandirwira ndinotomunamata ndinotomushumira varume vane maperembudzi pasuo reguta togarirei pano varume tikapinda muguta mune nzara tinofiramo tikagara pano tinofa handei varume kuondo dzasiriya handei varume handaimba. A beautiful performance. I hope you guys you're watching and I hope you have enjoyed Kantika Yuskoma Banditika. Okay, if people want to get your music, where can they get it? They can call me. My number is 0773 Okay. 685 795. Okay. Kana kuti vakangoenda kuma platforms angu pa Facebook pakanzi Dorcas Nezara Moyo. Okay. If Kid music yangu iriko wana Deezer, iTunes music yangu iriko vakaenda also pa YouTube vaone kuti Dorcas Nezara Moyo. Okay. Zita rangu rinobuda, music yangu inobuda. Okay. So what is the advice ya munga apa imeme kunema upcoming artist? Okay, my advice meme to the upcoming artist. Okay. Taita dambudziko dia. Because I decided ndakura angu ndichiri wa upcoming. I'm part of them. Ndiri mbudzi dzavo. All right. Taita dambudziko rekuti takuda mari kudarika kushumira. Yeah. Takuda mari zvakanyanyisa. Pandiri panapa ndatinda kutanga kuimba 2006. Ndakatonoimba mahara kwakawanda. But now munhu ari kumeme ukarekodha song yako one night. Kungokuti ndokumbira kuinzwa unonzoti ndoda mari yakati. Yeah. Kana ndokumbira kuti muye kuzoimba ucheswe unondichaja mari. Yeah. Tadita mboshanda. Tozodya mari pamberi apo. Inouya yega mari. Usina kutomboitsvaga. Okay. Ukaishandira. Ndakamboimba mahara. Nguva yakare amenoti makore mangana. Okay. Anditi pangoto kutoitwa curtain raiser. Hey. Nevaimbi vakuru. I remember. Vaimbi vakuru utongodzwa muti curtain raiser usina kana transport inenge iri yako. Alright. Bend wotsvaga wega wotovabhadhara. Usina chauri kunowana. Unochishandira brand. Saka unofanira kushandira brand rako. Now ndakuchidya mafruits ekudhara. All right. It's now pandakuchibhadharo. But ndakatomboimba kumashuro. Saka advice yangu ndeyekuti ngatiimbe ngatishandei. Ngatisataurei mari now tichitanga. Album wano kutodedzera mari. Chimboshanda, chimboimba mahara. Darapasi. Okay. Ndine time ndakatomboita box rema CDs giving them for free. Okay. Kuto distributor for free. Whether munhu akanoridza but zvakabatsira. Kupa munhu box rema randakatenga ndega. Munhu angu kuti mai avanopenga but zvinobatsira. Timbei but ngatisakudze mari, ngatimboshandai mari inouya. Any last words that you want to share with us right here on the show? Bring it to the world. Okay, my last words are ngatityei Mwari. Tinamate Mwari. That's chinhu chandinonyatsonzwa like mazuva atakurarama. Even Bible pane parinoti tidzidze kuverenga mazuva edu. Nekuti mazuva aipa. Ukuona zviri kuitika mazuva ano zvakutyisa. But zvakuda munhu anoziva Mwari. Okay. Ukaziva Mwari waunonamata. Saka my advice kumafans, nyange usiri fan yangu but uri fan yangu. Advice yangu ndeyekuti itya Mwari, unamate Mwari. Jesu vapadhuze kudzoka. All right. Ndinozofara rimweni remazuva meme kuti ndaimbira mumwe munhu aswededzwa kana ndamutendeutsa tizosangana kudenga rimweni remazuva. Okay. Achiti mai ava kanditendeutsa neniwo ndiriko ndirege ishuviro yangu kuti ndisangoimbira iwewe
kuti utendeuke ini ndizosara ndoda kunge ndinewe kana wazopinda denga because of Dorcas Moyo ndoda kunge ndiri paside pako uchipupura kuti mai avakandiimbira topinda tese denga. That's my prayer. Okay. Thank you so much, Mama Moyo, for joining us on the show, Bring It to the World. And thank you so much for you guys who have been watching. My love and my likes. So if you are an artist wondering how you can be on the show, Bring It to the World, it's very simple. You can comment below the comment section. Then we will call you back. Or you can set a meeting with us or send a message. Message and thank you so much guys for watching our show Bring It to the World, and I'm your host Miss D aka DJ Meme one muskana kasubirira asinga zore and zore na ikachi Blackburn chekwa mutare. I'm leaving you till next time. Peace.